Driver aityaira motokari inova yanga yakatakura vatendi veRoman Catholic avo vakafira patsaona yakaitika muna Deka Road in Hwange osungwa. Kusangana kwatinoita pano pachannel yenyu yeHarare Networks patinobata nhau dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe, tichiti kana pane vachangotibata ndiwo mukana wekubaya button rakanzi subscribe nekutena notification kuitira patinoisa nhau dzakasiyana-siyana unova uri wekutanga kusangana nenews dzatinenge taisa. Zuva ranhasi tauya nechiitiko chetsaona yakaitika panova paDeka bridge along Deka Road in Hwange anova anga ari mangwanani emusi weSaturday, inova iri motokari yerudzi rweToyota Noah ranga yakatakura vatendi avo vaibva kuall night prayer uko kwavaibva, inova iri tsaona yakaitika na7 makuseni uri musi weSaturday, yakazotora upenyu hwevatendi veRoman Catholic community vanova vanokwana kuita 8 vakafira mutsaona iyi mushure mekunge motikari yawira mubridge. So mukutsanangura kwenhau pari kuziviswa maererano nechiitiko chekuziviswa kunzi mapurisa eZimbabwe Republic Police have arrested pano Mathe anova the driver wemotokari yakaita tsaona iyi. So pari kuziviswa kunzi asungwa nemapurisa eZimbabwe Republic Police, Matebele North Police Officer Commander Commissioner Stephen Kazingizi vataura ivo vachizivisa kuti Mathe has been charged with capable homicide and is currently being held at Hwange Police Station, ndipo paakasungirwa ari. So nhau iyi mukutaurika kwayo pari kuziviswa about nhau yemotokari yakaita tsaona apo pari kuziviswa kurasika kweupenyu hwevatendi 8. The tragic incident occurred at around 7 a.m. as church members were reportedly returning from an all-night prayer gathering when disaster struck. In a statement, the Zimbabwe Republic Police confirmed that fatal accident, describing it as one of the deep sorrow for the both church and the nation. The ZRP reports a fatal road traffic accident at Deka Bridge along Deka Road, Hwange. 8 Roman Catholic members died when their combi plugged into the bridge as they were coming from night prayers, said the police. According to the police, the combi was carrying 13 passengers at the time of the accident. The causes of the crash has not yet been established, while investigations are currently underway. Zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosirisa zvakaitika apa, ende mapurisa achiri kutsvagurudza chii chakakonzeresa, asi mutyairi wemotokari iyi ari kunzi zuva ranhasi asungwa ari mumaoko emapurisa. Ndidzo nhau dzatanga tikabata pano paYouTube channel yenyu Magaba News, patinouya tichibata nhau dzakasiyana-siyana tichikuzivisai zvinenge zvichiitika munharaunda nemunyika yedu yeZimbabwe.